A private plane crash landed at the Kanyemba airstrip in Mbire district on Wednesday evening, narrowly avoiding disaster. Sanabena mashuku arikuda panguva ino yachionekwa kunzi a private plane panguva ino yokrasha iri Kanyemba zvareza maspeculations vanhu vakati chii chakuitika zvekare panguva ino. Unobva subscribe olaika unobva watina on the bell icon. Chipina panapa muzimu aiva chiripota vachiti the light aircraft which was carrying 10 people made an emergency landing after experiencing technical difficulties mid-flight. Fortunately, all passengers and the crew escaped unharmed. According to Mugonapanja village hand Tengo Mugonapanja, the plane was flying from Harare to Kafuko safaris in Mozambique when the incident occurred. In quotes, the plane came down hard, but thankfully no one was hurt, Mugonapanja said. Although the pilot, visibly shaken, declined to comment on the cause of the crash, witnesses confirmed the aircraft sustained damage during rough landing. Authorities are yet to make an official statement on the crash. Tomashkaruda panapa ma pictures amuru kuona in the video at that plane crash amuru kuona iyo yonzoita mid-air difficulties zvozoita kuti the pilot azokwanisa zvake kuzokwanisa kuilendesa zvakanaka isingazokonzeresi mafatalities. chitiko chatika munyika yeZimbabwe chadraw maspeculations patiri kuona kuti panguva ino vanhu havachanyatsi kutrusta ma-airplanes after that mahyderabad plane crash yakaitika kuIndia iri kuzikanwa iri kuchuridza panguva ino yakaona kwanza yakaclaima the lives of 241 people pamwe chete nemapilots nemacrew members. Zvitiko zviri kuitika zvinoonekwa kunzi munyika yeZimbabwe zvoitika zvinhu zvakadai vanhu vovhunduka zvoreza maalarms. Tidze mafungiro enyu munoti kudii pamusoro pechitiko ichi. Tiriona kuti these 10 people they all survived. Munangomese section medu mafungiro enyu, so subscribe or like, or turn on the bell icon.